Urudi. Kona isha mani. Makadi. Kwenda kumura mbotorwa picture ni mombe. Ngotorwa picture ni mombe. Asika akoba timbotorwa test. Oh, udori andi. Udzinze ba. Thanks very much. So guys, gamuruza zvikuitika tiri kuno kwaGutu. Muchinda asi kutoziva kuti pane nyasha dzamuvinga kuno kwaGutu. So mirai muone mombe dziuye padhuze timbotorwa mapicture nemombe. Kuna squad. Sika padhuze timbokurukura. Yeah. Mombe guys. Uzoona mombe. Otherwise acha marani. Anizi. Iri kunaya here mvura kuno. Oh. Alright. Zita ndiani? Blessing. Alright. Kumba kurese kubva panapa. Padhuze. Oh. Otherwise would be Mr. Handidi? Beta. So mungoma blessing ndinezva ndoda kukuita. Mungafunge roti muri panapa pakati pesango pane zvingangoitika. Hamungambofunga handidi? Mbamire muone zvandoda kumbokuitirai mungoma blessing. Swedera yenyu padhuze. Yai panapa padhuze. Yaipadhuze izvi. Kungobvuma kwamangoita chete kungoti ndingotorwa picture nemombe handidi? So ndine kachipuka ndoda kukupaiwo mungoma blessing. Ndokupai ndekenyu kachipwa. Aka kachipo ndekenyu mungoma blessing. Satombozinetsa kuti ndiani kana kuti zvizvi kuitika. Asi ndoda kuti mungotambirawo kachipaka. Kudhamba ndiani ari kokuno? Ende munowasvitsa chinhu kakurusana. Matopererwa. Ndikuona kuti wapererwa, uda kutiwo kudini? Alright, satorako kakurusana ndikangobva wangoenda unopa muchembe. Airi bho Mr. Blessing. Sharp. Ende munopana muchembe. Iripo.